wangu wachiri kwa sabhuku wako sekuru Samuel wacho vanototiti tipei mari dzekuti tipewa wana mambo kuti muchero tinowapei $40 ndinobvise sabhuku wedu Samuel anouya achiti tipei mari pamunda pese panochero tichapa $40 ari kuendeswa pamambo kuno palisti pangu kuti mutarise listi iroro munditarisire listi vakazi vidya hondo andinobhadhara here dzendinobvisa ini nekwambuya isha dakuti munditarisire listi kuti hapana ire listi ralidya hondo kuti azihazi handizikanwi inini mazika handizikanwi ndikamira sani singeni yese mambo wangu 250 kana 250 ndakawaverenga pabhuku retakaisa mari 250 yes hai papa ndosotsa wangu whether ikambani kana chii kana munhu arikuya kana chii handina munhu andotumawo kambani kutora dizili ramama handina munhu andotuma kambani chiti gorosari ramama handina munhu andotuma ndichiti pasiwo yamama handina mungapenderera tenderai makambani ese kwamutaza kwese tenderai kambani ndozimapesa kune kambani muibvudoti chakambira vane chakamukumbira here handikumbiri ba asi ndinosenza kwemazuva ese zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Zita ndinoitwa Trimazoniti. Nyaya yandiunza muno inyaya yemagariro andiri kunzvimbo yedu yekwazembini nehanzvadzi yangu mwana wekwaMaigurusisi wamai. Inini nguva zhinji ndinenge ndinosenzera kuMozambique. Saka pandakabva pamba muna 2015 ndichienda kuMozambique mushure mekunge amai nababa vashaya ndakasiya paine munin'ina anowagotwe mumba medu. Saka ndiye akasara ari pamba achichengeta pamba achionerera nezvepamba inenge zvangu kunze. Pano napo ndichiuya ndichiona kuti pamba pari sei. Saka munin'ina akazobatwa neurwere ndobva arwara kwekanguva. Saka zvakazoita kuti zvakazomusimbirira nguva yapera muna April. Ndobva ndauya mandamutora ndaenda naye kuMozambique. Ndaenda naye kuMozambique takambozama kuda kumubatsira kuti arapwe. Hazvina kukwanisika zvakanyanya pamunin'ina ashaya mbauya naye batanomuchengeta kumusha ndepamatenga bhini. Batanomuchengeta kumusha. Tapedza kumuchengeta ndo pandakati chiregai ndichienda kumba ndichiona kuti ndingasimudzira papi pamusha kuti paine munhu pachiraramira. Ndichidzokei kumashure mbichani pane nguva yaanondifonera achinditi mukoma hanzvadzi vakanga vadzinga kwawo kwawaigara, saka ari kukumbira pekuti agare panzvimbo pedu isusu. Ndoti fine, ndiye hanzvadzi kana kuri kukumbira kuti agare kana zvichiita kuti mumakomodheti agare ngaaitise ngaagare. Saka vakamakomodheta mbaya vatanga kugara ndokurarama kwavaiita kusvikira azoshaya. Saka mukuuya kwandazoita apa ndaakuti ndichisimudzirawo pamba ndokwandaakusvika ndaakuona paane mamwe madevelopments pakunzi pakazoiswa mukana pamundu ipapo wakanga wadhivaida kuti iye nemunin'ina vanga vaisa boundary kuti iye munin'ina anofane paaifanira kugumira uyo aino kwake kwaaifanira kugumira. Saka ndakada kutsvaga kuti ndizive kuti chii chakaitika kana kuti zvakafamba sei kuti pazoiswa mugana. Ndobva ndaudzwa uyu mai wake wanovasisa wamai wangu ndo vakapa mai wangu pekugara nzvimbo yekwazengeni. Munda iwoya nenguva yavakanga vari iwo acting sabhuku ere handizivi hangu kana kuti ndovanga uri sabhuku panguva yachona iyoyo. Munda iwo wanga usiri wekutanga wakanga wapiwa, takambenge tapiwa kumwe wakazotorwa nana sabhuku. Saka kutorwa kwakaitwa kuenda nasabhuku ndo patakazodwa kuitwa
akuzoiswa kune imwe nzvimbo iyi yatakange taakugara ikozvino. Saka zvadaro ndobva ndaaprocha Muchembere ndikati Muchembere ndandoda kunzwisisa nenyaya yemukano kunzi paiswa mukano pamunyika chii chiri kuitika. Muchembere umbva wauyawo nevhizheni yawo wakanditsanangurira zvikanzi mwanangu wakaita kudzimba kwakaitwa kwagara dzimba saka hanzvadzi yako yakakumbira kuti ndiri kudawo pekugara ndobva ndamupa asi ndamupa pakazoita ishu yemukano wawanokonfirma kuti iwo ndo wakaita sei ndo wakaisa mukano iwoyo. Ndikati alright it's fine. It was not an issue payanga iri nyaya yekugara. Nyaya yakazotangira papi area yePenalonga inzvimbo inoitwa zvegold kuno mainwa goridhe. Saka kumashure uku vakatombotanga kuita zvemaini wese nemukomana achiripo. Handizivi hangu kuti mugano uyu by then wakanga waiswa here kana wakanga usati waiswa. Saka patanga kuita zvegoridhe vaichera vachishandidzana vachiita sei. Pamunda ipo pakaitwa kainvasion nevanhu vakati vandei vanova vanenyina vamwe vacho nehanzvadzi pakazongoerekana pakugara navanhu vakawanda vandisingazivi kuti vakanga vaiswawo nani vanga vauyawo sei ndandisingazvizivi. Saka zvadaro ndobva ndamaaprocha uyu muzukuru wangu rega ndiite ndishiri isafuti chikamu ichocho. Uyu muzukuru wangu akakurira pamba ipo pamba pedu anonzi Joseph. Saka kubva achiri mudiki akapiwa amai vangu kuti vamuchengete pakafa mbuya vangu inini amai vabato vaimuchengete. Saka akauya kuzogara nesu. Saka akauya achiri mudiki akakurira pamusha ipo paya zvokuti andori muzukuru anosenzesa seremyana sekuru yeisusu muzukuru watakareva. Saka ndiye mumwe munhu akanga aripo nguva yakanga yasara mukomana, asi nekuda kwekuti iye anombopota achinoitawo upenyu hwake aimbosiya mukomana ari ega iye achienda kwaanoenda. Asi ndingati muchidimbu vakanga vari vanhu vakanga vari connected nemukomana. Saka zvimwe zvemaboundaries zvokuzopanana mugano nechii zvandisingazivi inini iye ane kakuziya kaanoita panyaya iyoyo. Saka pazotanga nyaya yekuti paakucherwa paakuitwa sei ndo pauya emphasis yemugano mumunda. Saka patapedza kuwiga mukomana ndichiti ndaakudzoka ndaakuuyawo kumba ndimbonzwisisa hangu kuti chii chiri kuitika nestaff ndo pandakanzinewa nemuzukuru wangu sekuru munomupane ishu yemugano iri kunetsa pana pakaiswa boundary. Saka zvapaiswa boundary isusu tamanikidzwa taiswa kukakona kuti tigare nemunhu watakapa pekuita sei watakapa pekugara nenyaya yekuti muri kuwanikwa zviwanikwa zviri kubuda mukati memunda. Saka atora posheni hombe kuti iite yake to a own benefit. Saka ndoti alright nyaya yakanaka muzaya rega tione kuti topaita sei. Saka inini ine effort yekuti by then ndakatarisana nemaschool fees ndarasikirwa nemunin'ina zvinhu zvakanditsikirira pandataura nemuzukuru ndikati hapana kamuwanire kandingamboitawo mari apa ndisati ndadzoka kubasa zvinombosiya ndakabva maschool fees evando vandadizva vandadzoka zvikanzi asekuru tinokwanisa kuti mumboshanda tokubatsirai mushanda mureza zvamunoda kuita then moenda munoita zvinhu zvine zvamunoda kuita kana nguva yanyatsokutenderai mozodzoka toita sei tonyatsogara pasi tona toita sei. Saka patatanga kuita saizvozvo pandadzoka mandaenda kuMozambique. Saka ndaenda kuMozambique taingotaura tichingotaura like always. Ndobva vatanga kunetsana inini ndiri kuMozambique nenyaya yemugano. Zvakatomboitika futi ndiripo panguva yataishanda ipapabva tambotirai kugadziriswa naamai but hatina kunzwisisana. Ndobva ndadzoka kuMozambique vasara vachinetsana toantaimba katomboitika kubatana kwemaoko nekuchinja chena ndofunga chiskai chichiri kuoneka vakambovhiringana ndandiriko zvangu but I was not present pazvaiitika ipapo.
ndobva uyaenda kumapurisa akanomangara nyaya yake yeasoti yake iyo ndobva kwavhurwa dhoketi. Saka nyaya iripo muchidimbu iri kutinetsa kana kuti iri kundinetsa inini inyaya yekuti munda wandiri kutarisira kuti ndewangu wakasiyiwa newabereki wangu inini wapiwa hanzvadzi kuti awanewo pekugara kana pekupotera, asi akupamba munda uya kuti nekuti ndikada kutarisa kudhivaidwa kwakaitwa munda wacho maonero angu inini portion hombe ndeyake. Handizivi hangu kuti vakaugura sei, but zviri kubenefita iye zvakanyanya. Saka dambudziko ratinaro ratinoda kuti tiyananise kuti tibatsirwe panapa ratauya naro inyaya yekuti zvoitwa sei, zvinoita here kuti pamunda iwoyo iye anga aripo apiwa nasabhuku anova mama zvisingazivikanwi nasabhuku, nekuti zita riri kwasabhuku izita rekuti Benito uyo haazivikanwi ikoko. Saka tinoda kuti ndibatsirwe kuti iye in the first place anofanira kunge aripo here. 1 church 2 pane right here kuti paiswe boundary mumunda musiri mari. Ndofunga ndosarira ndasvika pana kuti zobatsira mama varipo. pamusoro ichapa ndasunga noitwa Lydia Hondo. Inini Lydia Hondo munda kwatinogara kumunda pana mai wedu. Lydia Hondo ndikwa mai wangu, Traimo Benito ndikwa mama wedu, my sisters. Saka zvakagara zvakadai 2004 paitanga kugwerwa minda kwaZingeni. Ndakapiwa kwazi kwagara dzimba. Tagara ipo kwagara dzimba tagara ndopagara zvanetsa zvaminista Chizini. Vanhu vari kubira pane mese kunhiri nokuti minista wada kupinda. Pataenda kuna sabhuku wedu wanga pana sabhuku onwadhizenge naBeti mwana wamai wedu. Bvawati hapana munhu anobva anobuda munhu kuti tese tinofanira kukwana musina vanhu. Mainiro wedu wakazoshaya kare 2014 apa pane sango apa patotengeserwa umwe zvazamukwanisi kuita minda mitutuba wamwe wese ngawashiyani wagurirwani munhu wese agari. Ini ndikati ndikuloja kwekuda ndinochengeta vana vangu 3 vazvatawana sekuru ndati handisi ndega akatopiwa vanhu vakawanda patinogara pacho patori nevanhu 4 ndapiwa muda wangu pakasofa ndinofunga ndati ipapo ndakutokwanisa ndane 10 years tichigara ipapo. Mukoma wangu airotauraya hawatozivi nechinonzi Mugano nechinonzi Shia, vanogara muMozambique zvawataura. Taigara nehanzvadzi inonzi Takudzwa ndakubata zvakanaka, mukoma nanga asikazivi zvakanaka, ndini ndaiona nezvatakudzwa pakusvikira kuzoita serious asikamboikwaona bamukoma. Ndikafonera mai wangu, mai zviri kuno kwazvichaiti hanzvadzi yangu Rudini iri kurwara uye kuno kumushonese wabereki mimi tonoti tomeresa chipatara here imi mutanga matungamira. Wabereki wangu wako yakadedzana nemunin'ina wavo ndo pakafonera mukoma wechimwe. Mukoma wauya toita sei tati tiende kwadhokota tako wako wakurwadzirwa. Mukoma ndo pakabva wati dombenda neMozambique pakachii. Ndikawapa mama tikazhangu mari yekumozambique ndakakwanisa kupa mari yekurapa hanzvadzi yangu. Ndiri ndaitomubikira Rose Joseph wacho haazvizivi sekuru wairwara sei waidini anga asikauyiwe sina mukoma wacho namukoma wasikauyi kumba. Saka Mugano ndakapuwa pandakapuwa pandakanogara mayesi ese ndiri kutaura pakaiswa Mugano kurodi kwendakatsikana ndichigara zvakanaka nehanzvadzi yangu. Takudzwa nyabwenda takushuwa akarwara akabvatora mukoma akabva mutora abvazi akusisina. Ndiri futi nyakubvisa mari yekuti mukoma angada kumuigiro chimwe hazviiti bamwana ngatimendese kudzinza rake kumanika bridge pakugadzisa zvese chikafu chese ndingaita kuratidza rume handina kana tese tiri wana mai zvaitika zvese tautora mukoma naMozambique waunzwa ndimukoma hapana kana chawakaisa mukoma asi taibatsira chiti ndimukoma watora mwana pataenda unomuiga kumanika bridge tadzoka panopedza 3 days abva papanyemba imwana zvazi hatichagari pana baba yapasina bati chachindonyengera for sure mukoma yawe kunewe muruzwa obva pukanya potisa zvinhu zvimwana usiri panze zviri panze. Patatofonera namai wacho bhoya bvazvona mukoma akanya imba imwana asi zviro zvadini zviri panze abhoya handi ndine inozi hanzvadzi yangu po Hondo mwana wamai wangu mwana wababa wangu
akatomboya kumashura akati sisi toshandawo munda menyu ndikati hanzadzi yangu atiti kwavo kunoshandwawo here atidi kuti tinesanetsane panyaya dzemari dzinonetsa paukama idzi hanzadzi yangu ndaziye yabvaenda kumune wesero ndatora mukoma manje ndiye akaenda kutora bhodhi kumozambiki mukoma ite isososo hanzvazisikana ibve apa tichere munda make muri kuzvizwa achitonditaura kuti unonyepewa aiwa motokari yangu ndakatenga ndiyo yakavadza hanzvadzi yangu mwana wamai yangu nababa tauiti mota munhu wamusikana beo ini ndiripo akazotaura nemurume wake munozwa saka hanzvadzi yangu dzaitomboya mashure nauyu ndopanga kudaidzana najose manje muzukuru uyu anombokurira paba zvekuita zvaarotaura zvokuda zvakakurirapo tiri kunyepa kunyepa pamberi pamwari jose yawakura manje wazodai varora wakuya zviviri musekuru afa zvese basa risiti sitakabata kwakuchiuya manje jose neyangu hanzvadzi iwe unonyepa uchindituka uchindipfira mate avakomana ira uchipu uchindipfira mate mota ikadzingada kupinda muyadhi mangu wautora makii mota ichifamba ndopakuzonetsana nemwana wangu mukomana jose urudini mama apa mubata chikazi ndotoda iwewe obva wadonha wese wari tuni mwana wangu mukomana mogomba obva wadikiretera nyaya wari tuni hanzvadzi yangu ita witness hanzvadzi yangu wanoma yangu abva yaenda chikazi sisi angu adisumuza wana 3 amusandurudzira mugomba asi wakadonha wari wawe nanhasi nditori nenyaya iri kuti pasina 3 days ndakuzwa futi samona ndauya twazi nokudiwa kwamambo ndatapo hapana chakaipa ndinoenda saka ndo pane nyaya mumuta medu mambo wangu munocherwa kwazengeni mukucherwa mesi takanetsana nenyaya yemugano iwo wabva kwawo hatoziya mugano wakuchipinda mangu ndikati aiwa musapinde panadadze sabhuku same wabva wauya sabhuku same wauya watigadzirisa aiwa munogumira apa lidhi anogumira apa iwo benebhento munogumira apa apa vagadzisa nyaya avakomana vauya futi mangwana chinoisi kuti anoisa anoye chichi bradedza mai wangu uye unine sabhuku vauya vatigadzirisa futi zvikazi zvapera tisingakona unopinda muyadhi mangu wapedza futi wakomana ndopo wakazonditi ndakuenda kwamambo kuti tikucherere unofanira pabva iwo ati kunhu nemunhu musikana mota handizivi kuti ndindatanga kutenga mota pamunhu mukadzi ere mumusha iri through hanzvadzi yangu mukomana nezipo ndiye abonze ari kutenga wese awese hapana chanoziya ba tobhokuza hanzvadzi yangu aikutorwa mozambique tofuna wazi uye iite value kundigadzirira nyaya handina chandakawatadzira mukoma ndinotowa respecta ndinotowapa mari paurwere wehanzvadzi yacho yedu handizivi kuti chinyi ava vawire vandu vanondigara kuti unonyepa ukasasunga ndikasakuda tokuduribvisa tiri munyowani mazinge ndakatanga kugara 2004 ini ndichiyamisa mwana wangu sekendiboni yangu ava wasipo havatozviziva sekuru ona tisabhuku onati ndiye anga aripo akatengana mai wangu achiripo pausabhuku wavo sekuru samiri wacho vanototiti tipei mari dzekuti tipewa vana mambo kuti muchera tinowapei $40 endinobvise sabhuku wedu samuzi anouya achiti tipei mari pamunda pese panochera tichiwapa $40 ari kuendeswa pamambo kuno palisti pangu kuti munditarise listi iroro munditarisire listi pakazi vidhi yahondo andinobhadhara here dzendinobvisa ini nekwambuya isha dakuti munditarisiro listi kuti hapana here listi ralidhi yahondo kuti aziazi handizikanwi inini mazinga handizikanwi ndikamira sani handizikanwi nei ini ndichibvisa bhuku reurese muruchera muruwangani singeni yese mambo wangu wanosika wangani 250 kana 250 ndakaverenga pabhuku retakaisa mari 250 yes times $40 hai baba ndosungisa ngoro wangu pawanofungira unofoti ukaita mwezi pombozisipurukiwa dzimwe zimba ndichanda moite kana ma5 kana ma10 chero pawangofungira mari dzawangotaura ndichiwapiwa komana wacho iwo pohondo naiwo lacho ndiwo anofambira mari dzacho iye pohondo arondimaka yeye nawo ndiwo anofambira mari dzacho najoseph unobvunza po wako bvunza po sanduzvokuzanya zilidhi hamu handinopakai ndakazvigadzai ndakangozvigadzai ndega kuti abese nyaenda kutoda hangu zitadapesa mari vanhu vari kuya nemadi zitarangoa kuti vanhu pandofunga 10,000 momwe kunokoti mambo mutasi karumani mambo zvakawo anyway ona dhuri pakakupa ipi kugara asizvo zvakanaka aida kuti
Saka umwari panozeni zvinyaenda. No, mai vangu vakwanisa kunisema. Sekusamira wachina mbwira. Ndinyenye ndetiwe kumbi. Akushota kuwa chinotambira ma. Ari ngoma pension. That's not good for 10, that's not good for 5, but 1,000. It was 250 by 40, 10,000. Saka tinyenye ngatisipande tinyenye. Mukana zipata zvize zvikati. Tombo dira nei vasikana. Nei yumaini. Right. Saka muti pamakapiwa stand. Akapiwa stand ya. Mtinda gapi. Wakazobva ukamumira katichuya. Wakabva kusina. Ndizvo. Nzvimbo toiziva ke. Ndizvo. Makabva kungakuzi. Makazoenda kwaNyamugwara. Ndizvo. Mukaramba kuenda kumbi. kwaNyamugwara. Mukazoenda kupiwa mani mazvengeni. Ndizvo. Akatakakuwa ndiani. Ndachokwadi munhu atakakuwa iwewe namai wakomana avo. Akatanga kupuwa kumunda ndimai wakomana. Ndimai. Ndimai. Manisapuma pana. Akapuwa pakakura sei. Hapana kukura. Papa pakapuwa maini. Akapuwa maini. Pakapuwa mai mundo wakakura. Ndopa anokura pakapuwa mai pakakura. Saka kune zvisaidi kwangu asikarimba kuri sango ndakatozvikazira ndekeni. Ndakatona ndisabuka. Saizi nzvimbo iyi ingaita yakakura sei. Ndofunga nzvimbo dzekwazengeni vanhu isamiro zengeni sabuzini. Ndofunga nzvimbo dziri kutaurwa nezvadzidzi. Ndofunga kwazengeni munhu haapuhwe nzvimbo inoda yakatwita. Kunakaine nzvimbo less than hectare ma50 by 100. Ndo nzvimbo dzinopuhwa vanhu kwazengeni semari dzinozokuti asina yanomadhidzi. Saka ndofunga nzvimbo inotaurwa nezvayo nzvimbo yanga ndofunga wangori mushamo kwabhimuti kuziva kwenezvo kunyari taura naona ndachibona namazviri wacho ngekuti ndo wanga wakapa denti ikumi kuna na bhimuti. Saka na bhimuti apuhwa ndofunga kune the other group riya rakabviswa kwaministry kwagara dzimba kuno uchizinga wabve waende kwaNyamugwara. Saka according nekuti vanhu vanga vararamira vari muchipinda runga wakati ano sezvo kuti munhu wanga mai abhimuti munin'ina wamunhu wanga. Saka yanga stand yanga igara iri munin'ina wavo. Pakazoka munin'ina wavo chinga ashaya. Ndo pakazoenda kwaNyamugwara ndo pakazosvika mukaribata. Uye mumbopotera muri pastand iyi. Ndo pakapotera ari. Saka ndofunga nhau apotera manje nhau yako itika ngekuti zviwanikwa zviri kutaurwa. Ndofunga pane zvikuitika yakuitika pagrawundi apa. Ndichatondera kumupa nhau yevanhu tati marora aishanda tiita zvidoro pati kuna vanhu mazuva ari kushanda vari kudii. Ndofunga ndo panofanira neika. Saka ndofunga pane zviwanikwa zvakakuonekwa ndo zvakonzeresa kuti nyaya inge yakutenda kuti pane mamotoro ejimi aripo. Saka ndofunga ndo akuita kuti vanhu ari mumunda imomo. ari pamunda paportion ekutora paimezha toti 100 by 70 ndiyo inenge. Saka ndopanga wakati mukomana wanga ari kumudoko asati ashaika uyu unoshandira kuMozambique. Mudoko wacho achipo asati ashaya anga ndorwara. Saka uyu pokupotera kwanga akaita nemudoko wanga uripo yanga akandopanawo mugano wanga wakapata. Saka ndokune uyu sekuti hanzvadzi ndogara kwanga ari. But the question is, zvawakapana zvazviri official
kupana kwavo kwavo kupana kwavo kana zvisingaibvumirwewo family hazvisi official. Because kana wakapana nemunina uyu wari true, it means that thing is not binding. Because property is family property, haisi individual property. Saka dai kutekeri ndiye munyina aikwa angaine right yokwanisa kupa munhu, but now that haingaisi yake ndiye mhuri anga asina right kuti ateche agure eno without the approval of all family members. pamusoro chakanaka. Ndofunga pemukutsanangura zvekupa kutaura kuti uyu ari kutaura kuti kuzoya kwaitaura kuti munina ndiwo ngamburipo iye wangambori mabasa kuti azouya akwanise kuisa progress pamunhu. Ndoba akasvika paine hanzvadziwa mwana wepamaiguru yasisi wamama wake. Saka ndoba anotowanga akauya chipotera echigarawo. Saka kugara kwaita ndokuti kupana kwanga akaita uyu uruti wakasvika maiguru wangamboti mwana asikana sehanzvadzi yangu chimbodini chimbogara, asi kugara kwakuti hanzvadzi yana azouya ndaura kuti ndione kuti ndoita se ndopane pane maboundary. Asi maboundaries aya apo benefit yezviro zviri kubuda zvakuwandira kunani nehanzvadzi. Saka ndopano kuti handichazivi kuti ndoita sei munda wavo ndovakushaya nepoint kuti atobatsirika sei ngoti akambouyawo sekuti anhu hatina ndakakupa ichi nzvimbo ndizive kuti waigumira paigumira kupana kwamama kana vati mama akazoya akakupa ine muti sekuru anziva akakupa stand. Saka ndapo ndakamboyananisa sezvo kuti mamuti yakasini house zvainga iri house sezvakaoti mama ndovangamuti mana chichigara tokutamboigadzisa seini. Saka ndimina tigadzise seini house. Saka ini house iya inozokwanisa kuti zviite yakabva yaramba iri ida chikurubuno ndokuti takagadzirisa nyaya. Saka tirikuona nyaya yakaramba irudi iri kuendera ndokuti nyaya inoda kuti inoda sekuti iende kumberi dzematare kuti ndikwanise kuti inobatsirika sei ngokuti wakazonga akuiwa vakati inini pasitend anipari kuti inini here kuti mushango kwandokuba uyu munhu wakauya kuti ndipotera zvakafamba sei kuti anga ari apa. Saka uyo ndokuti saidi raari uyo aritowo ine mama anga kanditigara pato ngafana mama wake mama wakapa munina wavo pakutanga sitendi chaiko ndinotedza ine wakapa munina ndochokwadi chiri pandiri. Saka mama wako noti wakapa muningina ka uya kuti woita redistribute zvawakapa uruzwa shona yacho wakatopa munhu wakapa endi maibenito ndo wakati dai mama waida kupa waitopa pamwe mai awaikupa noti mwanangu ndakupa kuti apo ndopani pako apa pamainini ndapo ndikupotera ndondikuona kakupotera mungaona kakuti isi temporary because kupotera itemporary anditi kuti wapinda mudambudziko wambouya kumbofana kugara because chimwe chisiri kubuda apa ndechekuti wese wari kubvuma kuti takambopiwa kugara temporary kuupenyu pari permanent makazoenda papi hapana pabva pabuda mabenefits. So it means kuti pamuri temporary because isisi tulati asatasa mabenefits tulati ownership yekuti chinhu chakaguwani chakapuwa maibhenefit nevana vavo asi mwana wamaikulu azoita futi problem maikulu havafaniri kuuya koopa futi because wanga wakapakara maikulu paakambopa maibhenefit anga achine simba rekuzviita okay asi izvozvizvi simba racho iro rekuti haridistribute hakusina. Saka mwana ako okotera pamainini saka asvika pamainini havanoshandisa language kuti mimapo handimayangu muzikashanda because kana mai anga ari aishanda naolat ari sabra kana akatomboactawa kuti sabra is nguva iyoyo angaine pavo angaine simba iro rekuti vaite izvo, but now that pana sabhuku yaripo kiye sabhuku havakwanisi kuita izvo. saka maboundary akagura maboundary amakuda maboundary ndiani akagura maboundary sabhuku onat ndopakazivi ndokati kutoera vandosinimaingwendi sabhuku onat anokuwa mabhaundari akapa munhu waibokuwa zvakaitika mambongwa pasitendi apa pendakazopuwenye pakapatengeswa vanga patwa paimwe munhu wangatori panechisi papasogara munhu papatengeswa naiwo nemunino wamukova haana kupamusoro ngomira nditaure 1 panga patengeswa muri kuzvizwa
saka anga ine mastendi 2 achitoda kwa makwiyana munozvizwa ndopakati samakwiyana hamubviti kuti muidini ba mugare mastendi 2 wamwe wasina basi zvo vanhu wabviswako chiite muchidini muchigurira navo dai kwakotengesa wakatotengesa makatoku mumwe macho makatowanda achitaura ichokwadi kuti makamaona sei wozana makutora nenyaya yekuti pakatengesa makwiyana are you telling me kuti makazotenga una makwiyana ndiko kwete saka makwiyana uya mudi hatina kuti auye kodiba mambo wangu asi kuti ndiko dzakutaura zvaitika atotenge zvekutotaura dai kana mukabvunza anodaira zvekuti yeshuwa papatengeswa ndo pakazozi nyaya yekuti tati isusu patinoziva kuti pamabva kwagara mauya muri kugara tembo akazokuti imapemanent ndiyani sekuru onati haakuti ipemanent ka because pane munhu pasendi pemunhu anokuti ipemanent sei iyo kumistendi It's not about the size. It's about the bad. yaonekwa kumusorogo vanhu vari kuba vari kutora motori yachenda nodini unotengesa indi ndazoziva nhasi kuti motori iri mumunda inkweseni ndo zvaunza membe iyo kubva mozambique kuti maita kudya mumunda saka zvamaita kuya mwana wekwamaikumira uyo ndiye unenge akukontrola chi pamotori payame dai pasina motoroka pasina nemotokari uyuita mariko motokari ndakasotenga isimbo saka mapindoka yaile apa nyaya tinotazenye apa ndikuona nyemburuza timezipa ndipamaikirito aleza kuti mimi sabhuku urupenga wete kuti sabhuku urupenga mabwabo andisi kuti sabhuku urupenga nokuti isusu ine anoita zvekugara zvemusoro mangu iwe wakawaida onadi iwe naonadi maisa panaka makapanana permanent nzvimbo ine munhukari bozi isisu zvapana kutongoti nhasi kautopegera munhu mumakontriji emunhu zvinoita sabhuku nesimba kana mambo unosvika iripa kutoti apa utogara nhingapo zviri kwe kana munhu ari panzvimbo pakoseaii private property anything chada kuti kaipapo chakuda concern yemunhu wamakapa because sabhuku angaikopa munhu apa ndisi asauziva kuti wana wacho even nyangwe iri event yekuti mai wakadii mai wakashaya nababa atika asi wana wacho wari chaifanira kuitwa ndechekuti sabhuku aifanira kudaidza wana woti wana onai tinovamwe vanhu vedu vafanira kuenda kuti kwanyamugwara saka tazongofuka kuti no ngazingokwanikwa nemudi tese muno saka tatati tikakumbira kuti tikawapawo kachitori hama dzenyu towapawo papi then munhu wese consent hapana chii hapana nyaya noti yekuti vanhu vanongotamba idzonotamba kuseri nhasi mabva kuda goridhe uchada kuenda ndiani iwo paita makudya uchada kuenda ndiani sabhuku ndiani saka onadi unenge zvitani aiwa mazuva ako ndotinawo iwaitoya kutigadzirisa futi munda pamatoatirikotadzise munda wacho kana mufungeni kutaura wesi panzvimbo zvinonesa zvinoita kunga ndiri kuzvinenerera tinotogara tirifo pakatozara kwetotaziliniba wana mufemiri mana mama wamwe handisini ndegabe iwo mama wacho waichera wakatongoti ndichere wakachera matipa ataura ndiazi wapeiwe kuti wabhadhariwa namafisi mukoma wakachera wakaenda mozambiki kwawo nyaya iripo amusizoidzisa inyaya yandadziwa mukadzi yangu ndiyo honzeri iri apa ndiyo honzeri hayo pazvese ndaura chokwadi katatu hanzadzi yangu inochemana ndiyo inouya chizodai sekotora mukoma yawo hatisi kuramba kuti chi mai anokokumbovya zvokumbondibvira ndisikani china mutazira kozi mukoma handisi
kurambangwa unochichera mukoma wagari kuno kaenda wakatokanyamba vari kutori nepavo vanotodzidzwa kachiti vanoti pabheki vanosvika vanopabako inze unoya achida hade achiti shauda achida achitira mata mumunda imomuna hanzadzi yangu nditokokosi zvitoringe panapa shosho ndozvakaitika kuti takabviswa kwagwara Zimbabwe yakinasanasira nini asi taichema kuna changamiri kwedu ari apa taudzokera nhasi anongoti tari kutigadzirira saka zvekuti mwana wokupotera zveshuwa takati unofana kunga unofana kugara zvedu zvikaita zvino todzokera medu ngoti vakanoita panikidzo hwizi basi kudai undori pakati pacho hwizi unozi mureru iye wanga ronge kumhiri kwacho wangu muningina aronge kuno kumhiri kuno saka wakasekuthwa ngwanga okumusoro kwaiswa geri wanga kuno kubhoda timba akwana kusekwa ndimaigeza dzimba saipo papa ndopakanga pachito sekulo zveshuwa naona tachitotongo akati ngatiiswe vamwe vedu kuno kuita kuti tichigadzirisa nyaya dzedu dzekuti anhu azongodzokawo kwawo kudai saka kudzoka kwakaita kuti tichiti wana wadzoka wagarisana hatina kuti vakuperera kutongaba kuti kana kuti mwana wangu obva atora nzvimbo yekwabhenito yekuti yaikwa hondo beindozi maihondo tiridiyo hondo uyu arikutaura naye ake azvadzaa nezvawo izvo tipo hondo mwana wangu wese saka muchaititi kuti ngowa maibhenito nyaya iri yapa inyaya yemari pabuda mari anachangamira mwa ndikunyepera ipa pabuda mari kudaro saidzi yacho inorana takanga tambotona sekuru tiri kwagadzirisa tichikuita zvekurima naiyo sekuru nadhautaura kusipanwa taiti maurima wakadai kuti saite noiziba tindokuti pastandibai pekuti kumira ngoti mukomana ake wanga asikatombonyanyi zvekurima so indofana zvemapisi takudza zvakupana zvekundorima chiita kuti wogumira kudai mako uyu nala orima wakudai tichitodana zvekuwirirana zvekuti aikuri kuti pasina kuti paita mari apa pasingona kana noisi kumwomana wangu uyu kuti mudoko uyu inini ndakapa munin'ina wangu ndipopo asi kugara zvandakapa munin'ina wibva mazodini mozi mapa munin'ina une mburi yake asi wechi mwana wafuti wabva uya wanditi abva apindawo imomomo vanotidaidza kuenzanisa zvazvaidai zvekuda kuba kuchaenzanisa kuti ndo zvacho munda ngewani esanatsokwangisa zvinozviziva munda ngewabhenito ngatokanyohozi medisi benito munin'ina wangu we sando patipedza kutaura kuti patipedza kutaura kuti waita mari manje ndobva ine hondo asi ndakange ndati kataureka maita maibhenito aza mbuya maihondo ishuwa chaicho mataura chokwadi chaicho munhu mukuru asingadi kuganisa asi chiripo nechekuti ngatiite checking chokwadi ndikuti tigare zvakadini your brothers muri macousin sisters cousin brothers wandoimwati anditi kana paita mari kamunongosheya asi kana urusheya hauzotori sheya yakakura kudarika muridzi weshiri ukati wowo hausi pako handiti machanzi ekuti unodzingwa ari hai ukaita chii ukaita mufundo apa yaya kutogara pasi nehanzadzi hanzadzi 5 paita mari hanzadzi toita sei ndionewo ndiri pano hanzadzi yenyu ndiri pano then hanzadzi itoa kuti anaona hanzadzi chiitawo zvakati pamwe ndotoziviwa wamaneja wemunda wacho handiti iyo chititumirawo tiri kuchimoyo chinotitumirawo uchibhadhara nyaya yatodii yatopera because ivi mungori mweyomuyamba maifanira kunga makasoenda kare kare makatombonhokeswa neheti tikazvivharisa mukaitwa sei tikazvivharisa mukaza muna masabhuku tikaisa masabhuku mukaza muna ishe tikaisa ishe mukazi chakati amuna tikati chirimo nyazika akatsinidza akapedzira wega kuti chegai mambo tazoya manje sori chipai muzvare pekugara takumupa pekugara permanent takudai tirikutsvaya kugadzirisa kuti vanhu vagare zvakadini zvakanaka kana kuite chii kushowa but imi musasivhunduka varubva kunze kuti wauye kokukontrorai muri chii mukati ndoparubva hudipa andi takazonwa mweya waishamisa stereki wachiti tisu munomo wachiita kudhabura neparugara muzvare chaipo wachidhabura wachiita sei musi wakazozi tipewo mapepa ezvamuri kuita akapona ndozvandiri kutaura kuti zvatiri kuita izvi purezidendi vari kuita chii
ichai mari kana nguva yekumukana wacho kuita maruri uripo. Zvino apa maona maJermany makachererwa ine maJermany kunoenda kozhovhora moisawo matengi moshovhora moenda matengi mautaka ukana futi makuita uhiri. Aiwa itai mogari pasi moita the simplest thing. Munda ndiwa Benito that one haina chi hauna mvuto asi Benito chiakomodetawo chi wamwe mukudya handiti asi munda ndewani ndewako asi chiyone chi nehama semukuziwa hama pakapawa mai hondo pakapa mai wako chi munda akaziva semunhu wani iwe chito hanzvazi yaona kuti hanzvazi yatengawo motikari kana kuti totengawo bhazi handiti hanzvazi chiihawa wakadai usasa hemusuwa mukuru udarika wani wangu hondo yatodii hondo yatopera zvinozvinotakotoa zvese hazvina basa mati asi madaro manje mutazokanganwawo yangu bai matone chikwereti changu uzi ndatozwa hasi mambo every month kana kuti vanhu vangomuka nhasi kuna mari nhasi vanhu vatomuka itoti ma40 amangu vanhu vototendera iwewe ndo wazokutakura mari sumuka iwe mari yangu homwe yachakamiri ipapapo tikanyepa iye ngoti chete munhu anenge ada kuzama kugadzirisa kusaidhipa zvekuti zvikadzi ndakamboenda pamba pavo kuti ndati mwana sabhuku wacho waripo wanokwanisa kuzvitaura imimi pana makazipa mari animakaendesa mari kwabhileki taurai chokwadi mambo mafoti wochibata mafoti chikupa mafoti ayo ngopa sabhuku daira sabhuku mafoti ana kuenda zvakafanana namambo neparuzi ndakabvisa mari kutura munhu unotora mari sabhuku sabhuku unogona kutuma kana munhu anogona kutenderera ega ari kutora mari yachiinda chimwana sabhuku zviri pangani dzamunobva mamunoti nditezwa chataura nemi bozi papapo zviri panapa mukaita nharo dzisina basararama manje apa paine witness kuti ndakakupa mari yangu ndakutodaidza mapurisa kuti vanhu vane mari yangu mapurisa for 5 months dzaungaungogona ini nanokota kanaka bisa katatu ngozi vita tokakuleta kanaka bisa kahwani wanotoka bisa kahwani 10,000 asi pamusoro munhu pawakabvisira pacho ipapa wangondiisa uye ngoti zvinhu zvekuti ndofunga mangouzwa kana kusangura pacho iyo tazobatawo mari imwe yenyika ino wako inenge yakasetwa uyawa ndandamugara namboenda mumbakona taura chokwadi ungoti mune nyaya chakati pane pandakafonera wafunda pandati vakazvitaura pane mikambani ndakafonera wafuta zita racho handichataura apo zvisi mambo matuma munhu here panapa ndikati kutuma munhu ani zvikazi matuma munhu here pane munhu auya panapa achiti tatuma pasoro yachangana anga munozwa ndikati aiwa no ati mamuti chizva tamuti uzodzoka kumalanje ndikati alright chimumirai adzoke palanje paanodzoka palanje mabva ndifonera kuti aiwa changamire watiti akutaurire figa yaoda kuti tikupe saka chipo wataura nechangamire munhu uya asvika bhazi changamire wati vabva afona kuti akupe instruction zvikazi achimumire chimwe zidi kudzoka saka wakawanda vanhu vari kuhya nezita rani ini da kutaura chinhu one whether ikambani kana chii kana munhu ari kuya kana chii handina munhu andotumawo kambani kutora dhizeri kuzi dhizeri ramambo handina munhu andotuma kambani chiti gorosari ramambo handina munhu andotuma ndichiti pasiyo yamafu handina mukapenderera tenderai makambani ese kwamutasa kuti kwese tenderai kambani ndozimapesa kune kambani muibvunza kuti chakambira pane chakamukumbira here handikumbiri ba asi ndinosenza ndo mutemo wangu handitori zvinhu zvevanhu ba I work ndogara ndakataura machinda aya machinda aisakazara kuno
machinda mukamirira kuti zvichauya hazviuyiba. Unoenga munhu mahara, munhu ari kuseri. Musi uno ndakabva kwataura kuti 3 o'clock uri kusandamuka utaisa mukadzi wako kudaka morning glory kwakuedza. Ini ndiri mugomo ndiri kushanda, iwe uri kuti mai mwandisaisai kuno kwakuedza muchiende kutraira. Ini ndiri musedza, ndiri mugomo. Asi wauya panapa woti ndipe mari, unonakiwa wega uri unakwa. Akamona ndo iwe 3 AM kufada ya 9 o'clock kufada inasandarara hasa ndo mzuri kubati kwenda ngoya. Anamura the next thing autona tukamungaya kakarumba kuromba kushanda sara endo urombe wone usikasenzi uri chipare chinobuda. Enda Mozambique wotore mushonga kuise mhongo, wotore mushonga uri chinja kuita mari. Ngatite sei izvi because chamusingazivi ndechekuti vanhu vanodii wanonyora pasi. Handisi mukaenda kumaofisi munokwanisa kutosvika izvi kuzi mambo mutu asi arukoleta mari yekubva kumamainers every week every month. Inini munhu wandatuma svititi, mari yemunhu wandatora svititi. Kana kudai masabhuku acho ikokoko ekupenda ronga icho madya yenyu mariyo mozomboya yenyu kana kuti mambo tafura kuya komutsa tane 6 months dzisina kuona kutopona ine mhosva kadai vasina mhosva iyo ndisikatokuziva. Asi zita rangu rimutengera majani mumba menyu. Anyway, endai mugare zvakanaka. Iwewe bambo munda ndiwani? Ndiwa chienda ugare pasi nani namaikuru nehanzvadzi newanina nasabhuku, muona kuti mushanda sei zvakadii zvakanaka. Musakanganwa kuti muri chii, muri hama. Chakakura chii? Kama mari inodii inopera, moto remajerimani chadii, asi ukama hudii. Mago ya mari iyo mochiitawo musoro kuti musazopindwa mahisi bhusu kuti ndiwo waya kuwana moto regermany asi chakabuda. Hapana, handizvo. Chiendai mugare pasi mugadzisa.